Zimasoja zvinhu matumira pajembani. Oza azvatsiri zvambasa. Nakudzi Sean. Dzima masina. Imufunga ndikukutya. I'm on the first flight into Zimbabwe, Zima makulaya. I'm on the first flight in. Ndakudza chokwadi. Makandidelera ni. Sean, if your guys vakazozvizwa o vakazokudza zvamakandiita padheni pangu zvezvo ndikudzoka padheni papo. This time make sure you kill me. Munokutaura boys, make sure you kill me. Anditi inandike ZANU-PF bro, inandikutyei mese mere kuZANU-PF andikutyei. Andikutyei. Mirai zvamuri kuita izvozvo. The reason why I joined the ZANU-PF is because I was trying to clean the reputation and the image. And I was trying to clean the reputation in the dog at the zita ririko rakashata ndinga ano Mnangagwa akabaiza Mugabe wakabaiza, and I said no, let me join it from the inside. Because the house divided against itself, it cannot stand. But mukandisa zvamakandisa vapana ndokupedza imesi. Inini I can end the ZANU-PF today. Hello guys, how are you? Yes, my name is STP Starangu ndinonzi Sekurugudo Picture. Yes, mangomuona mukomana Woliten achitaura kuti iye anopedza ZANU-PF. He can end it today. So handiziva kuti ndo dombo, ndo mutoriro, ndo musombodhia. What is going on? Nemunhu anogara achifamba achitaura kuti he is leader of the youth. I'm really surprised about what I'm seeing right now. Woliten arikubuda achitaura zvinhu zvakadaro izvozvo. Arikuwanepi the audacity yekutaura the way yaari kutaura nayo iyoyi. Inini I was shocked guys. I don't want to lie to you. But how can Woliten come out blasting ZANU-PF like that? Last time I remember, Woliten was in good books with the likes of Munangarwa, and that is the name that he is mentioning there. So and it's on my jokes here. Kana kuti kutamba kwavo. What is going on? And a leader of the youth. What do you think is in store for Woliten after he said or he uttered these statements to ZANU-PF? Is this AI? Is this an AI video? Rekatimboyazoona zvakare kuti chii chirikuitika parapa. Sean, if your guys vakazozvizwa o vakazokudza zvamakandiita padheni pangu zvezvo ndikudzoka padheni papo. This time make sure you kill me. Munokutaura boys, make sure you kill me. Anditi inandike ZANU-PF bro, inandikutyei mese mere kuZANU-PF andikutyei. Mirai zvamuri kuita izvozvo. The reason why I joined the ZANU-PF is because I was trying to clean the reputation and the image. And okay, uku ndokunonzi kana uchinge warara uchirota mukawabige tu. Saka Woliten autaura kuti anokwanisa kucleana zita raMunangarwa. Anokwanisa kucleana. In what position is he to do that? Who is sending him? I don't know my jokes. Last time I didn't put it away. I thought of the good because now the content creator. Now we have Woliten. And I think Woliten needs to go to rehab. Kana ari madrugs kana chirichi. I don't know what is going on nemageto. It's because when Woliten I remember kuti atori ma role models. Ana Woliten vatori ma role models. Then munhu obuda achidhomoka zvakadai achitaura zvinhu zvakadai. Tiri kuenda kupi senyika?
Can you actually tell me, guys? I wasn't expecting to see something like this. Holy 10 achidhisa ZANU-PF. Ndokunonzi kuningina ruoko rwavo runokupa chikafu. Ndokunonzi kuruma ruoko runokupa chikafu. I joined ZANU-PF from the inside. Who are you? Kana vaguta jebaka vanoita zvimwe zita ririko rakashata ndingano Mnangagwa akabhaiza Mugabe wakabhaiza, and I said no, let me join. Anogadzirisa zita riripo rakashata rekuti Mnangagwa anobhaiza, Mugabe anobhaiza. Holy 10, how old are you? You think you can walk that talk? Are you serious, bro? Are you serious? Masaladi vari kumweko muri kuapa chii masaladi kumanhingi uko kwamunenge muinawo? What is going on? Vanhu vari kuputa chiya. What are they smoking, these guys? What are they smoking? Can anybody tell me what are these guys smoking? You can see that Holy 10 was highly intoxicated. Holy 10 anga akadakwa. This is not good business. This is bad business for his career, bad business for his investments, bad business for everyone. Kana kuriko kudona kutonhodzwa kwachauruka, I think tichakuona apa. I am very, very interested, and I will be eager and keen to know what is going to happen to Holy 10, to the leader of the youth after this. And leader of the youth wacho ndo wanenge achireva here atotanga here kuleader mukomana. Takambonzwa mumwe prophet aitaura kuti hanzi kuchaya leader ari below 40 years. Is this the leader that we've been waiting for? I don't know, guys. Like ndikusiyai muchinzwa mukomana achitaura ega. Ndazvitadza. Today. Ngatipedze nguva ino. Zvimasoja zvendo matumira pajeni vanhu. Oza azvimatsini zvambasa. Nakudzi Sean. Dzima masina. Imufunga ndikukutya here. I'm on the first flight into Zimbabwe, Zima makulaya. I'm on the first flight in. Ndakuita chokwadi. Mandidelera ni. Makaiva. Sean, if your guys vakazozvinzwa or vakazokudza, so makandiita padheni pangu zvese ndikudzoka padheni papo. This time